Tinokugamuchirai paNhimbe TV. Muzuva ranhasi tine chirongwa chatinacho nemukomana wechidiki wemuno Marusape. Vazhinji vanomuziva achiita zvetsiva zvemaoko. Anonzi Anesu Modzi. Anesu, zvakamira sei? Aiwa, tinotenda. Tinoti makadini munofara here nguva yechando yakadai? Nguva yechando hamusi kurwa here mundaramo? Nguva yechando munombomira here kurova tsiva? Neundogutsikana kuti kana nguva inoyi ukarwa chibhagera chaicho chando chacho hachina kumira mushe. Aiwa, tsiva hatimiri. We train every day. We fight apo neapo, but kutrain hatimiri. Saka tsiva hatimiri nekuti training yacho itori tsiva pachayo. Saka aiwa hatimiri. Right, tichinyatsopinda muhurukuro yedu muzuva ranhasi. Vazhinji vangade nekunyatsotanga kuziva kuti anombonzi Motsi ndiani. Zvakatangira kupi zvekuzoti muzopinda panyaya dzetsiva uye zvakatanga sei? Ndinotenda. Anonzi Motsi mukomana akaberekerwa kwaMurewa, Mashonaland East. Akakurirako zvetsiva ndinovimba kuti zvakatomutanga musi wandakabarwa. Chinhu chandakazvarwa ndinacho. Nekuti mukukura kwangu ndakanga ndiri munhu aingofarira zvekutorwa zvachozvo. Ndanga ndisiri bully asi ndaifarira kurwa. Ndanga sina basa nazvo kuti ndarohwa kana kuti ndarova asi chandaingofarira kurwa. Ndaive nemadhezi ekuti ndaitoti hapafaniri kupfuura madhezi akati ndisina kurwa. Asi ndaisadenda vanhu, asi kurwa ndaikufarira. Zvaitika tichiri vadiki zvekuti tinonzi zamura mai vako, zamura wonzerwa. But ndakazoona ndakura manje mune mukuindarektawo nevamwe. Ndopa ndakazotsvagawo kuti ndingange ndichiitira kupi. Uye ndikazvifambisa sei kuti ndinge ndichitangawo kunge ndichiitawo zvetsiva izvozvi. Sekuti ndiri munhu akakura achiifarira kuiona. Ndiri munhu akakura achifarira kuiita. Though taisaita ine professional way, but kuiona ndaiifarira. Ndainyanya kufarira zvikuru kuona mamatches aMike Tyson, as I always say. Vazhinji vangade kuziva kuti mundaramo mataura nyaya yekuti makazvarwa muinazvo. Kune chinhu chinonzi mangoromera. Makambochinzwa here? Mangoromera ndakangonzwa nezvavasandozivi kuti chii. Nekuti andazobvunza kuti ndaramo muna mangoromera here, nekuti vazhinji vanenge vachitaura kuti ini ndakakura ndinacho. Ukaenda kuvaimbi unonzwa vaimbi vazhinji vanotaura kuti ndakazvarwa ndakadaro, ndakangozvarwa ndichitori nechipo chekuimba. Saka ndinoda kunzwisisa kuti apa pamaiti ndaitomboti ndinofarira kurwa, ndinoda kurwa ndichiri kuchikoro, ndichiri mudiki. Zvaifamba sei? Nekuti ndinogutsikana kuti kana taakutsiva marwiro anoitwa kutsiva zvine mitemo zvasiyana nekungorovana kwatinoita kana tasangana pabhawa kana kutanetsana patanetsana. Chimbonyazotsanangurira ipo papo kuti musiyano wacho wekuti munonyazonzwa kuti aiwa iri tarenda iri nderangu, zvisi zvemangoromera izvi zvakasiyana papo. Tichitarisa kwamataura kwevaimbi ikoko, ukatoona mwana achingoita zvekutambisa zvimagaba achiita zvemadrums, wotoziva pane vanogona kuidentify talent, vandoziva kuti uyu muimbi. Achiita zvekutora badza achinosakura achidii, motoziva kuti uyu murimi. Saka inini ndakaona the way yacho yandaiita ndichikura uye nemafaririro andaiita kuona boxing. Pari zvino zvanditoone chimwe chinhu, ndinoona boxing kana wrestling. Saka zvinhu zvandaifarira kuona at the same time ndichifarira kuita. Saka handina kuzomirira kuda kuudzwa kunzi chipo chako ndechei. Ndakabva ndatongozviona kuti panapa kurwa ndo chipo changu. Ndosaka ndakazoita effort yekuti nditsvage kuti ndingawane kupi kwandikazvitangira uye ndikazopinda sei paspotlight. Sevanhu vakakurira kumaremote areas kumamisha, zvakatitorera mukana kuti tinge tichiona exposure uye tinge tichienda paspotlight, but zvinhu zvanga zvatogara zviri matiri kudaro. Right, tichitarisa panyaya yetsiva, tine mibvunzo yakawanda yatichada kuti tiite muhurukuro yanhasi. Asi toda kumbonzwisisa, vazhinji vangade kunzwisisa kuti tsiva inotambwa sei. Pane pachinzi marounds, pachinzi mapoints. Nekuti tinoona kuti pane umwe munhu anogona kunge ari kuitwa kunge ari kurohwa zvokuti fesi yake inogona kuzenge uso hunenge hwaparara. Asi tozoona kuti akaparara zviri nani wewe ndiye awina. Zvinombonyatsofamba sei kana tiri kutsiva? Kune marules. Pakungorova kuboxing haisi nyaya yekungorova chibhubhubhu. Ngokuti chero ndatongorova.
pane maroverwo anoitwa, pane chakakosha kusikowa. Unogona kuti uri kurova zingaite sezvemataura zvezvi but usiri kusikowa, hapana. Kozoita uyu ari kuonekwa sewauri kukurira wacho asi iye achisikowa. Unogona kukanda 10 punches but dziri wrong dzese, unana 1 yawasikowa, hapana chawaita. Neakanda 5 obva akanda ese ari correct and accurate atosikowa. Saka nyaya inenge iripo ndeyekungo kazhinji kacho iro iduty remacoaches. Kazhinji ndo vanotidzidzisa, ndo vanotiudza kuti how to score correct punch yakaita sei, correct punch inolenda papi, and unoziva kuti iwewe pachako at the same time you are the striker, you are the defender, unozvidefenda sei, unostriker sei kuti unge uchiita the right thing at the right time. Saka ndikarova kumeso uku zvinorova zvibodzwa zvangu zvakawanda here kana kuti kumeso uku hakubvumidzwa? Kumeso kunotorowa zvinenge zvakawanda. Chinowanza mapoints ekuskowa kwako kwawaita kumeso kunotorowa, but manje mistake inoita vanhu ndeyekuti pawhole body yemunhu unofanira kurova kubva paguvhu ichienda kumusoro, below the belt airowa, but musoro mudiki kubva pane selected portion yese yatataura. Saka vanhu vazhinji vanyanya kutagita musoro, zvinova zvinozoita kuti kana kusikowa kwake kuite kushoma, because musoro uri easy kunzvenga kudai, uri easy, but it's very very difficult kuti unzvengese the board. Saka yes, kumeso unosikowa but unenge uchitoda uri munhu anoziva zvaate, because unonzvengwa kakanyanyisa kacho, plus musoro ndo unenge wakagadwa. Patinenge takaita gadhi apo paya musoro ndo unenge wakatogadwa. Saka other way yekuti unokwanisa kusikowa fast naye and uchisikowa kakawanda ndeyekudhila nebody, rova body, mabody shots, unosikowa kakawanda. Right. Tichibva ipapo toda kuti timbonzwa kuti wamungati mitambo mukuru kana kuti yamungati mitambo yamunoti sofa inini semutambi wetsiva, iyi mitambo iyi ndinoiverenga kuti apapa ndakapinda, yamungaverengese mitambo mikuru yamati masangana nayo ndeipi? Ndinoramba ndichidzokera paMandela Cup. That tournament yanga iri hombe, yanga iri hombe, yakatidzidzisa zvakawanda. Kuti paripo pamwe pekuti unogona kufaita local, handisi kushora kuti local hakufaitwe, but paripo pamwe pekuti unozoenda painternational stage yakafanana neiyeyi, uzotoona kuti there's a lot zvananga ndisiri kuziva kana kuti zvananga ndisati ndaona kana zvandadzidza. Saka iyoyo so far pane akauya ese iyoyo ndo yandichiri kuti Mandela Cup ndo number 1. Ndo number 1. Right, zvakafamba sei kuMandela Cup? Makatora here cup yaMandela iyi kana kuti zvakafamba sei? Hazvisiri nyore baba. Baba kuti makaita sei pamakaenda kuMandela Cup? Ndakaita silver. Inini hangu kuboxing ndine one rule yandinoti I don't believe kuti munhu anoluza. I don't believe kuti ndinoluza kuboxing. I believe in winning or learning. I either win or I learn. So that's my policy. Saka I think ndakaiswa pa a very big lesson ndanga ndiri missing kumashure kweso, but ndakazoita silver medal. Saka tomboti imimi mapinda mumutambo wetsiva seipapa pamaenda kuMandela Cup, pane pandakamboona pakambenge pakanzi, handichazive kuti zvichida ndogona kunge ndichiresva mondigadzirisa, pakambenge pachinzi maida kusangana namanyuchi. Mutambo uyu wanga wakamira sei? Chii chakazoitika? Wakazorwiwa here mutambo uyu kana kuti pane zvakazoitika? Inini to be honest ndaitongozviverengawo mumapepa. That's the honest truth. Ndaitongozviverengawo mumapepa, but inini as I said, I was born ready. I'm always ready for the fight, no matter kuti ndiani. Sezvanambotaura kuti I don't believe in losing, I believe in learning. So I'm always ready for the fight. Ndangozviverengawo mumapepa. Saka musingatozive kuti munofanira kunge muchizosangana naCharles Manyuchi kuti I don't even know the organizer. I don't even know. So ndaingozviverenga mumapepa, but muri kumukuzviverenga tichisangana nazvo imomo ndaitofarawo kuti at least ndakusangana nemunhu ane
panguva yake yaakanga achipisa handisi kuti izvo zvaapisi no offense but panguva yake akanga ari munhu anga aine chimuti but chakazonyanya kundifadza ndechiti zvainzi mutambo yaudoitirwa kuno ndo zvandaiverenga mumapepa ndizvozvo ndo zvandakatosanganawo nazvo isu tikatoti saka rusape yabudirira I think ndakaverenga 4 or 5 mapepa aitaura nezveizvozvo ndikatozombonzwa zvimwe chitaurwawo kune imwe handichataura mune mazita because it might offend but handina any day randakaona any official contract yemechi iyoyo saka I don't know zvanga singaite futi kuti ndibvunze kuti ko mechi yamakazodii because ndaibvunza kunani aitobata ivo vamanyuchi kuti ko vamanyuchi tanzitirwe kapa chii haufa the best way ndeyekutobata organizer but ndakasikaziva kuti organizer ndiani matchmaker wacho ndakasikaziva ndiani saka ndakangonyarira ndichitongosiya zvakada ndikati I wait for the day randichafonerwa kuti allo haite ngatisangane pakati for contract signing kana for face off nekuda kwematch yakadai because to be honest that was a big match and if I have any power I still want that match to happen. Alright. Aiwa ndinogutsikana kuti maorganizer ariko kunzoko achaona chirongwa ichi vanokwanisa kuchironga vagokurongerai saka toti semwana ari muno Marusape ari kugara muno Marusape ari kuita zvinhu zvakaitwa muno Marusape ndogutsikana kuti pakabuda ichochi chirongwa ichi chetsiva yamamusingazive pane vamwe vakataura mashoko vakataura ndogutsikana ndakaona vamwe vaitaura kuti mukomana achanorohwa zvokurohwa zve makanzwa sei muchiona vanhu vanofanira kunge vachikutsigirai kuti mwana wedu ari kusumuka vamwe vacho vaitaura mashoko akaita seiwayo zvakakubatai sei izvozvo handidi kukunyeperai mukoma handakanotombomuvhwa even in inch because zvibhakera hazvisi pamuromo and zvibhakera hazviite zvekutaurwa zvibhakera zvinorwiwa basa retauri rinoitwa saka handinotombomuvhwa plus ndinoziva hangu kuti kuhukura kwembwa kumise chitima kufamba chinotoramba chichifamba chienda saka inini semunhu anoziva zvaanoda kuita neanoziva kwaari kubva nekwaari kuenda handanotombomuvhwa nawo mashoko kana inini I believe kuti those days ndo pandakanyanyobloka vanhu vakawanda. If you check my phone ine 2159 blocked contacts. Maito abloka vanhu vaitouya kuinbox ndakaona kuti it's a waste of time kuchinja number because unonochinja number paina mumwe match organizer or sponsor arikuda kutaura newe iwe wachinja number so all the negativity or all negative comments ndengoita sometimes ndengoita read block delete sometimes ndesaverenga ndengoita block and delete so mumadays iwayo nekuti inini wacho you know kuti it's very difficult kutsanangura chinhu chausiri how can you explain something that you don't understand handina match organizer akandibata handina promoter akandibata achitaura about along those lines oona mumwe munhu uyo achitobvunza kana kuti mumwe munhu anenge achito iye ari kutoona wakatorohwa kudhara siwo mumechi macho hausati wapinda saka inini ndikati no that so-called opponent is not an iron man. He's a man like me. He feels pain like me. So, akakanda ndichakandawo. Akavhika ndichavhikawo saka ngatizojaja imechi yaitwa ngatizojaja imechi taiona not kuti ndina kumuvha navo vanhu vave. Ivo ndo vaitwa zvimuvha because imagine sometimes munhu anenge akahotspotwa but achitaura bad speech saka handina kumuvha navo. Aiwa zvakakosha izvozvo. Ndinogutsikana kuti vazhinji vari kuona vachave nekudzidza pamwe chete nekunzwisisa zvekare kuti pamwe pacho panoda kuti tingotsigirana sevagari aita chakanaka chikabvawo nemuno Marusape chinongobuda chinzi chakabva nekwaRusape mwana wekwaRusape zvakazodai kana tinge tichiverengawo mapepa nawo vamwe tineta kutonzwa kuti zviri kufamba zvakanaka right. Ndiri kuona vakapfeka hembe yakanzi Anesu Motsi Youth Academy chiichi zvakamira sei kunei kuYouth Academy? Okay, ndinotenda. Ndisati ndadaira ipapo ndinongoda kungotsinira pamataura pekuti kusapotana kwakanaka. Chimwe chinhu chikuru chinonyanya kukanganikwa nevanhu chinonyanya kundirwadza ndechekuti you know kuti the greatest boxer to ever live in Zimbabwe, the late Proud Kilimanjaro, ndio kunokwarisana. Right. Pamaboxers ese vakauya kana kuti vachazouya hakuna ari muleague rake
kana kuti watingati angagone kusunga bhutsu dzake Hapana. Proud Kilimanjaro chinembe ndeo muno but vanhu vanotoita seasina kumborarama seasina kumbobvira aexista from this place. This town is small but it's blessed because kwakabva legend kwagara kunotobva malegend because even ndikatarisa kuone vaimbi tinana Patrick Mukwamba kwakarongeka. Saka izvozvo zvinhu zvokuti kusapotana kwakanaka but tine vanhu manje vanokoshesa negativity instead of positivity. Vamwe vanotoita kuhotspotana vamwe kumubvunza newe koiye mutsi wacho wakamuvengerei haatozivi haana kana any reason anongovenga because audzwa kuzivenga. Saka no anyway todzoka kune nyaya yeacademy yamataura. Anes Mumotsi Youth Academy ibandiko rinobata nezvakawanda zvikuru sei zvichisanganisira mazera ose. Kunotrainwa vanhu physical fitness, kunotrainwa vanhu boxing, kunotrainwa vanhu sports codes akangosiyana siyana. Zvakadaro academy iyi inobatsira futi vana like vana vechidiki. Pane vana hatisati tanyatsove stable zvedu but kune vana vaye vanonetseka nemafees asi vaine chido chekuenda kuchikoro vari kubatsirwa. Kune mafamilies vaye vekuti havana chekubata zvachose zvokutoti havatozivi kuti kana vamuka vanodii, havatozivi kuti kana pakurara vachadii, havatozivi. Vari kubatsirwa vanhu vakadaro. Chatinobhiliva ndechekuti pashoma patinenge tawana ipapo tinotenda mukubatsirana nehama idzo dziri pakumanikidzwa. Ndo zvatinoita sekuti kana iro shoko rinoti wakaropafadzwa ruoko runopa, ndo zvatinobhiliva mazviri. Asi kana tisiri mukubatsira imomo tinenge tiri kutraina vanhu, tinotraina everyday. And izvi tinozviita pachena for free. Vanoda physical fitness, vanoda boxing, vanoda kutrainwa bhora, vanoda kutrainwa tinotraina. And chinangwa chedu chikuru ndechekuti tikagona kubatanidza vechidiki vakave panzvimbo imwe chete panguva imwe chete zvinotibatsira kudzikisira kushandiswa kwamadrugs. Because munhu akave occupied yekuziva kuti nenguva tinotraina kuseni nemanheru, akaziva kuti ndiri occupied and tichitraina everyday, akaziva kuti ndiri kuenda kutraining haana nguva yekuzotora zvinodhaka, akaziva kuti ndiri kuenda kutraining haana nguva yekuzofunga kunoponda kana kuzobira vamwe kana kuzouraya vamwe, akaziva kuti inini kutraining kwandiri kuenda kune benefit yekuti inini kunyange vabereki vangu vakaremerwa nemafees uku kwandiri kuenda kuti ndichange ndichinobatsirwa, zvinomupa iye shungu dzekuramba ari panzvimbo yakanaka. Nekuti isusu hatikurudzire kuti vanhu vaite zvemadrugs, uye vanoita zvemadrugs tinotombovapinawo majekiside kuti vachizosiya. Zvokuti tine vamwe zvapupu zvatovepo vakatosiya vasisachaite izvozvo. Ndo maoparetero atiri kuita iwayo. Pamafees vandataura kubvira kune tuduku tuvana vari pakati nepakati tingodai patinenge tangokwanisa napo ndo maitiro atinoita. Saka academy inowanika papi? Iri muno Marusape here? Iri muZimbabwe here? Iri muSouth Africa here? Iri papi chaipo? Academy ndakaifoma 2009. Saka yakanga iri mainly based kwaMurewa. Alright. Munomu ndobva ndasweireviva sekuti ndo mandiri kugara. Saka asi vana vatinobatsira vari kwakasiyana siyana, nzvimbo dzakasiyana siyana. Hazvingazovafadze kana kuti hazvingafadze vabereki vavo kuti vamenchene nemazita kana kuti timenchene mafamilies kuti ningi takazomupa chakati. Hati inini I believe kuti kana munhu uchibatsira siya kamera kure newe. Ndo zvatinobhilivhawo kwaacademy kwedu. Saka hazvizova chinhu chakanaka kuti tozoti ningi takazomupa chakati, ningi takazomupa chakati, hatisati taakutendedzwa kuti tinge tichiita zvinhu zvakadaro. Asi pari zvinhu izvi academy iyi iri muno, asi kudzinde kwedu kwatakatangira iriko zvakare, inenge ichibatsirawo iri ikoko. Saka munomu vanhu muri kutovadzidzisa tsiva vachitoita fitness, muri kuitira papi chaipo? Yes, munomu kuvadzidzisa tinoitira mustadium, Mvengere Stadium. Mazuva api? Everyday.
everyday kutanga kana ari maweekdays tinoitira vanoenda kumabasa kuti vazowana nguva dzekuuya, vanoenda kuzvikoro vazowana nguva dzekuuya, saka totanga na5 kusvika na6. Kana ari maweekends totanga na3 kusvika na6. Alright. Kune vagari veMarusape vari kunzwa chirongwa kana kuti vari kuona chirongwa panguva dzino. Kune vamwe vangangode kuti vaende vambonosimbisa utano, vamwe vachida kunodzidza tsiva, manzwa kuti hanzi zviri kuitwa pachena muVhengere Stadium. Kuna ana baba kana kuti varume vangazopesera vati mudhara iyi tsiva iyi yamakudzidzisa iyi vakazoenda kwaiko hatizonzwi nekurohwa here. Zvakamira sei pane madzimai? Because kune vamwe madzimai kuzoti akauya haazotangike kumbo. Ana baba vanonzwa nekurohwa. Zvinofamba sei? Isusu tinobhiliva kuti munhu atrainwa, munhu ane discipline. Patinenge tichikutraina tinenge tichitokupa discipline. Saka handisati ndaona sofa pane vese vatiri kutraina, vatakatraina ovatinavo ati ambonzi akarwa munhu mbama kunze. Hazviti. Vanhu vese vatinotraina ovatinavo vane discipline. Ende tine maage groups ese kutangira pa6 years kana pa5 years, as long as mwana achi understand kuti ukamuti go anoenda, ukamuti come anouya, ukamuti ita chakati anoita. Tine maage groups ese. Saka ikoko hativatraine vese zvakasangana, tinoita zvichienderana nezera rake. Ndiro ratinomutraina. Hatisati tambosangana nechallenge yekuti tine munhu akatonzi akarwisana nemunhu akarovana nemunhu. Saka ngavasatye zvavo varume kuti madzimai avo anozovavhiringidza. Aiwa. Ana baba vanopedzera kuti mukadzi wangu hauna kwaunoenda, nekuti kana vakazopesera wauko pamba panapa vanomuka bongozozo. Matambudziko amuri kusangana nawo mundima yenyu yamuri kuita iyi, hamungangoti matambudziko aya anoda kuti kana ndikabatsirika so kana kuti zvikafamba so zvinondinakira ndape? So far mukoma hatingati tine matambudziko. Zvese zviri kuendeka, zvese zviri kufamba sekuda kwaMwari. Dambudziko ratitori naro ndere vanhu vasiri kuda kunzwisisa kuti isusu tiri kuti hama dzavo dzanesa nemadrugs ngadziuye tidzitraine. The more yaachabva uko akafizuka netraining haana nguva yekuenda kunobata madrugs. Saka ipapo tinoti kuti inini ndine chishuwo chekuti ndingatoda kutungamirira chirongwa ichocho chekuti timboita campaign yezvekuti madrugs ngaambomiswa. Madrugs atiparadzira vana, atiparadzira vese, vangave vakadzi, vangave varume, vechidiki, vechikuru. Ndingatove pamberi pecampaign iyoyo tichiti no to drugs. Let's stop drug abuse, because izvozvo zvatikuvadzira ramangwana revanhu. Unoona kuti kuona 10 vakomana vese vanenge varipo asi vanenge vakatositika vese. Hapana kana kuti ungati kana tikatarisa kusaidi kwesport achazosimudzirawo, tikatarisa kusaidi kwemusic achazosimudzirawo, tikatarisa kusaidi kwezvamuri kuita chaizvo imimizvi kudai kuti mungazoti ndikatora nhinga angazoti hazvisi kuita. Saka iro ndo dambudziko guru ratinaro ratinototi kuna irresponsibility yaeveryone yekuti tiite fight against drug abuse in our community. Tinoihwina hondo iyo tikaitanga, but it seems like kuti havasi vese vanoda kusapota zvirongwa zvakafanana nezvozvo. Ndo dambudziko guru ratinaro. Dambudziko hatingambochemere mari, tinochemere utano hwevanhu huri kuparadzwa nekuda kweguka, uri kuparadzwa nekuda kwemakafela, uri kuparadzwa nekuda kwemutoriro. Right. Tichinopendera chirongwa chedu, zvichida vamwe vazhinji vangangode kubvunza, tanzwa mutaura nyaya yekuti campaign yedrug abuse, makambobatana here? Ndinogutsikana pazhinji tinomboona mapurisa edu achimboita zvirongwa zvakaita seizvozvo. Kune mapoka zvekare ari muMarusape anombofamba futi nemacampaigns iwayo. Makambobatana nawo here kuti muono wamuinawo uyu unyatsotekeshera nenzvimbo yedu? Ndine urombo kuti handina kunge ndakabatana navo nekuda kwezvikonzero. Maitiro avari kuita zvinhu zvacho nemaitiro azvinofanira kunge ichiitwa haasiriwo. Because rega nditaure ndichiti ndisinganange hangu zita remunhu. Haungatsiure munhu kuti regera kuba iye achikuona iwe wacho uchiba.
Saka I can't join forces with those people because zvavari kurambidza ndo zvavari kuita. Saka hatina kwatinenge tichienda ipapo, tafamba 10 steps kuenda kumberi, tofamba 20 kudzokera mashure. Hatina zvatinenge tichiita panguva yakaita sekudaro. Ngatiti kana tafunga campaign yekuti let's stop drug abuse, ngaibva yaitwa nemazvo uye iitwe nechokwadi, iitwe mukurevesa. Kwete kuti munhu anoti ari kulead drug abuse yet iye ari linked kuma drug sellers acho. Hatina zvatinenge tichiita. Saka handina wandakajoinana naye panyaya dzakadaro. Aiwa, tinotenda netsanangudzo yamapa iyi. Mashoko amungangode kusiyira veruzhinji vari kunze uko vakatarisa chirongwa muzuva ranhasi ndeapi? Inini ndinoti in everything that you do, just believe in yourself. Ndinobelieve kuti I can and I will, end of story. You have to believe. Pane zvakawanda zvinotivhiringidza muupenyu, vangave vanhu vanodzikisira chaivo, vangave vanhu vanoshora. Kuti movie rinze rinakidze rinofanira kunge rine masaidi mairi, ari kurwisa neari kurwiswa. Saka negative nepositive zvinotodiwa muupenyu kuti munhu ufambe uende mberi. Haikona kuzoita give up just because ndashorwa kana just because ndataurwa zviri negative. No, just keep moving. Isusu tinotenda pachiona kuti zuva haribude rimwe risati radoka. Saka pachapera that negativity positivity inouya. Ramba wakapresa pane everything chauri kuita, as long as you are at the right of the as long as you are at the right side of the law, just stay positive and be positive in everything that you do. Right, tinovimba vazhinji manzwa mashoko atatinawo muzuva ranhasi. Tina nesmutsa kuti tichikurukura zvakasiyana-siyana. Tatanga tabata nyaya yetsiva, tazobata academy. Kune vanoda kuzomubata, regai timupe mukana wekuti asiyirane nemi kuti anobatika panhamba dzipi. Tinotenda zvikuru. Inini vakaenda paFacebook pakangonyorwa Anesu the guy unstoppable Motsi. It's a page. Vakaenda kuInstagram pakangonyorwa the guy unstoppable. Ku-X the guy unstoppable. Then email yacho inoti anesumotsi09@gmail.com. I think ipapo tinobatana tikataura zvinhu zvikafamba, zvinhu zvikaenda mberi. Chinangwa changu ndechekuti nekufamba kwenguva academy yedu izenge iri inobatsira almost 70% kunyika medu, munyika nekunze, zvichibatsira apo pakaremerwa hama. Ndo chishuwo chedu kuti zvirambe zvichienda mberi, and tinoshuwa kuti boxing must live forever. Even if isusu tikapfuura, boxing ichafanira kuramba iriko forever. And tinotarisira kuti boxing irecognized sezvinoitwa mamwe masports codes ese ekuti vanhu vakanzwa kuti masports vanofungidzira kuti ibhora. No, we want boxing to spread to all corners of the nation, kuti izivikanwe kuZimbabwe. Toda kuti in the world kana vanhu vakutaura zveboxing vatarise kuZimbabwe. Sezvamunongoti kana muchitaura zvebhora munotarisa kuBrazil, kana vanhu vakutaura zveboxing toda kuti vatarise kuZimbabwe. I respect every boxer. Aiwa, manzwa mashoko atapiwa, mashoko akakosha. Isu tichikura, vamwe vangu ndinoziva kuti vari kunze uko, vamwe vanototi boxing. Hanzi inonzi boxing. Right, hanzi ngairambe ichienda kumberi, irambe ichisumuka. Tinoda kuti tisangane zvekare pazvirongwa zvinoteera zvakawanda. Tichazenge tichiuya zvekare ikoko, toda kumboona vaya vamambotaura vaya kuti kune vanotostika vanenge vari ikoko. Toda kuvaona kuti zveshuwa uyu aimbostika. But izvezvizvi kubudikidza neacademy upenyu hwake hwashanduka. Izvozvo zvinoita kuti vazhinji kana vachizenge vachiona vanodzidza kubva pazviri, uye zvinobatsirawo vamwe vari kunze uko. Vabereki vaya vamambotaura vaya kuti havatodi kuti hama dzavo dziuye, vakazenge vachisangana nevamwe vanenge vachitaura kuti aiwa ini zvakandibatsira pakati nepakati nepakati. Zvinoita kuti vazhinji vari uko vasununguke kuti vana vedu vaende ikoko. Ngatisanganei zvekare muzvikamu zvinotevera zvechirongwa pano paNhembe TV.